Tikavati nemutaurirana kumba. Handiti? Makasiwana mukana kutaurirana. Zvakaitika ndezvekuti chagamuro pandikatsvaga muyananzira ndaitsvaga uchikuru ndakasangana naachitsa. Ndasangana naachitsa ndakaudza musi wemande. Achitsa vakati ndakadzika kuchigera kwaGondo ndichanovaona. Kana ndavaona zvichiita kuti ndikusanganisei ndokusanganisai. Saka ava ndakabva ndavanyorera meseji yekuvamhoresa. Ava vakandipindura vachindibvunza vana vakanditi handisi kumba ndiri kuHarare. Ndopayakamira chavo. Saka nhasi manje saka kuti ndamutaura apa muri kudeya. Ha? Kurambana. Imi mami muda kuramba nemurume. Hongu. Zvatambika mene mhenyu tarisai kuvanza kutaura nemamwe. Mauya nani ambuya? Mauya nani? Ndisiziva kuti hanzvadzi yangu yateera here kudhiraivha kune varoora vangu ndisiziva kuti vauya here but vanga vachiti vari kuuya. Oh. Mauya. Ndayana hanzvadzi dzangu. Uya mugara apa hanzvadzi yenyu ngaiwe shamwari yacho ngaiwe imirire vamwe hatichamira kutonga batai nguva. Shamwari yamai apa. Mai tinotenda. Mai tinotenda. Garai, vai, garai. Eh, sisi vemunhu ava tikati nemutaurirana saka tatoona kuti pane mumwe asi kuda kutaura nemi ne maonero enyu makatozviona eh, saka munhu saka mbuka tikuzivisirana kuti ava ri kungoti aiwa makaona imba yadai so pane chimwe chisisagone pane chimwe chisisagoneki imi amati murume makazorambana isaka kuti nemutaurirana eh? Hapana kutaurirana apa. Budisai chiremu muudze murume uyu zvamunomurambira. Iwe shamwari yavava wauya kuno wanzi chii? Chiedzeresa vanhu vese vanzwe. Iwe ukati kudii? Ko wamuperekedzerei kana munhu achinoparadza musha? Wafunga kuti achachinja mwoyo asvika kuno. Iwe watomuona kudhara kuti munhu ndataura naye kuti avake musha but ari kuparadza. Iwe uchibva muperekedza unoparadza musha. Vada kuita witness yezvapupu zvakaipa. Ah, zvinoita tibate munhu kai. Ndonzwa mwana achiti hanzi it's cold day. Panze apa kutonhora. Handizivi kuti vanenge vaonei. Guys, be careful unogona kubva pakutanga unoenda wechiseko. Kumberi. Sheveresai vanhu vanhu vamwe pano mumwe ari kuitwawo zvamamuchiitwa apa afunda ipapo. Eh, nyararai ka vanhu. Nyarara. Mirai mukati vakomana. Aita noise 5 dollars yake. Tine nzara. Baba group iri rekuti haticha hatichadanani. Kundishungurudza. Imi imi uyo ari kukudai. Mukumurambirei? Ndikumurambira nemhosva yekuti kundibvisa pamusha pangu achiisa mumwe mukadzi wake wechitu. Kundirova, kundishungurudza. Ndozviri ndiri kunyanya kumurambira. Nyanya kundibvisa pamba pangu achiisa mukadzi wake. Dzimba dzandakavaka inini dzandakafiririra kuvaka ndiri one iye ari kubasa. Ndozviro akanyanya kundibata izvozvo. Ini ndichigara imba yekuchengeta. Endai kuna endai kuna sisi. Maoza zvamarambira. Endai kuna sisi. Sisi vari kupi? Varapa. Vatarisei. Vatarisei. Hanzvadzi ndarambwa namai Ataurisai kangu. Ndapiwa bhuku rei. Hanzi ndakavaburitsa mukicheni dzimba dzavo ndakaisa mumwe mukadzi nekuvarova saka ndozvandipira bhuku rei. Baba vari kupi nani? Vari kumba. Muswa asungisa diki. Kuita muroora wenyu aite abuda mumusha. Mune zvinhu zvanga makashanda mese. Akuchengeta vana ndiye. Ndinochengeta vana. Zvingonakidza mitemo yacho iyi. Zuva nezuva tongoona mutemo munyowani. Pakunzi both parties dzane equal rights kuvana. Mutemo munyowani iwo uverenge iwo kuda musemanje. Mambo vanoverenga nokuti ndo zvinopa kuti dare ravo riende mberi. Vaya vanonyenga vana vadiki vaya inobva vati age of consent yakutangira pa 18 years. Saka okoyo ine nhamo. Ndikutaura chokwadi. Ende nyaya iyi haichadzokera mashure. Mama dzaya kuti age of consent pa 17 years muchikanganisa vana zvinova pa 18 years. Saka munongoramba muchiita sei? Mama madzimambo haamire kutongai. Tokutongai. Imi ndimune vana kai. Handiti? Eh, Toshiba, ava ndo vane vana. Zvinoda kuiswa parecord. Izvi pamaisa ningiri secretary. Vana kuchengetwa nawo. Endai munonyora zvinhu zvamakashanda mese. Zvingave dzimba, zvingave eh, motokari nezvimwe zvinhu. Unonyora moisa samondo kuwana pfuma zviri pamutemo. Hapana anodhonza pfuma kusvika agovewa zviri pamutemo. Hapana anoviga pfuma kusvika aita zviri pamutemo. Iwe ramba uchiita vana. Handizvozvo? Kwemiseri usingachengete vana. Vana pakaenda baba ava vana vanga vari kumba kwangu vana vobva vangoteera mukuru wacho anga ari kuna gogo vake mudiki obva pakarongedza maodrop baba vachitakura vachienda mudiki obva achemera kuenda nababa wake baba obva vamira obva vati handei obva vatakurana usiku kumapast 10 mudiki ari grade 1 ane 15 ane wa 2015 wobva waenda chinoitika ndechekuti vana havafarira amai vavo nekuda kwokuti amai vavo vakambovatiza vakavasiya takagara tiri tega nevana saka chokwadi chiripo ndechekuti vana ava amai vavo chaivo havafariri pamusoro amaramba nemurume wenyu asina mhosva chiitai kuti muende kunokwira rimwe dare renyu rekuti mugovane property ndozvamukuzowana chete shirai kuti property ndeyakudiwa chete izvi tazvitaurire taurwa zvatopera Chibvunzai mambo mazitaurire zvevanhu. Ndazitaurire. Wega unobva waziva kuti ndirani munhu. Wega. Paunochengeta mwana achikura, unobva waziva kuti ndirani. Kunyepe. Chengeta vana vako. Endai.